Vakaitwa gore ripi? 2020. 5 years. Around the life. Ndobva vanhu vatiza Vakamboenda nekumapurisa. ndakaisa nyaya kumapurisa kuri munhu vakati havana ndokwanisa kumubatsira ndivangu sokumuona but ndavarayira paanoshanda pane basa rake. Iye zvino aripo here mupenyu ari papo aripo padomo ane mahadhwei mukadomo mukoma wake ane private school kwarari ndo ndakata nyaya yemotera makavapa mota rudzi siyara kubva vatopa mari ndakatopa munhu mbiri hazi nembudzi gumi nembudzi 10 vafuri mombe 4 izvo 4 idari kwedu dzine dziri 10 mbudzi 10 mombe 10 $300 vafuri alright. Saka akaenda kunosevha vanhu vandiani ndini mambo wakavasevha chokwadi mambo ndakaenda pekuti akaenda kuvasevha ndakamuona murume iyi vakazotana uri pafoni vachimira zvavirana ndiripo vachita zvaitaura but iye murume aitaudza mukoma uyu ndivakaita mabhiri uyu akari kutinesi chinechi manata another really someone vanenda kuuya vanomushaiwa taudza kuti munhu wako ndasina nakumuoni kukadoma kutenda kukadoma ndokwatinogara tiri kaeseguru ukatogara tiri kaukadoma saka taifunga kuti imimi kana muchiziva kuti munhu wamuri kuda anowanikwa mushopu patei chibuda akati chienda ukadoma izo mota dzaenda ukadoma patiyei bati handiti tingadai izvozvi tichibuda pamusangano padiyei paya tichiendapo pane munhu ane nhau yemota iyi apa anoshanda pabasa pake nditobaziva ivo vakati nyakutora mota ndiye munin'ina wacho mukoma wacho vanhu vakaita zvinhu zvari pamwe zvari vaviri but agreement kaikweni vanhu ine munhu anenge akatungamira unozoita weakness kunomunhu uri mukuru wacho akanga achiita sekuti akatungamira ndiye asiri kuonekwa ari kwarari ende foni yangu akabhuka totauritiza pachikoro pachiri mukuziva pachiri chikoro handitochiziva chi ndakatoudzwa neye munin'ina wacho pamusoro yemambo murume uyu nyaya yakatore zvayo munin'ina wacho munhu iye ari weakness panyaya uyu ndakatoatatanza naye muglazi madi mawirirana namushonga panyaya motikari nyaya ingaenda kuna mambo iyi yakuzotinetsa uya nakushonga muwirirana nezvi vakaita sei zvakanaka ndiripo ndichinzwa matanira kudovani nakutanga munhu iyi akabvuma peza kwandikati ai kwamamba ngandiuye ikokoza kuti mungaita zvakasiyana siyana iko wandiuyepo ndiripo ndichinzwa inawe yekuti anenge asingazikamwa paanowanika dai munhu achizikamwa paanowanika angaito usvisvinyani hwakadaro hwei hapana munhu anotouya hatiti umwe akati ndiri kuharare handiwe kudaro mukadzi ari kurambwa euya ndakatirwamaiwo vanhu kuti zvino ane pasipoti no saka hameno ngatibatei ari pakadoma anozivikanwa aripo nokuti akanga arimo munyaya yemotikari ichitaurirana zvaditi iyewo lida vanhu kuti mukoma wake abatwe anditika nyaya inodiwa kupolisi kana ichinzi uyu mangara nyaya kumapurisa vanhu havasida kusunga munhu handiti iro rinenge rabasa redu rekuudza discount nyaya gaivhurwei munhu asungwe ane mhosva yekutsotsa munhu kana wemota yani handi mapepa munawo ko bhuku yemota chichi zvese maimamba nanamba bhuku yemota yangu but usafuti nenguva sekuvabhuku ndoti dzinopedzesera kuzotevera panhau yekutengeserana kwedzimotikari nekuda kwokuti hapana zvavaiita motikari kana munhu usina bhuku. Saka kana mamupa bhuku mureke mamupa umambo hwese
saka no hatikusiyei makadaro tokubatsirai. Saka iye zvino ngatichisiyai yakadaro titangidze kuronga panyowani. Imi muri kugara kupi? Muri padhuze. Tinongoti kana takuenda ukadoma tokutsvagai nefoni sekuru tiri kuenda ukadoma ngatisanganei ukadoma. Handiti masamonzi tinoaita muno tonoita risamoni kune uyo munhu uyo anoziva nyaya yemota. Tomuti iwewe kana tisina kubata mukoma wako iwe ndiwe musungwa because mai muri mese munyaya yemotikari. Ndokuti mubatsiriko. Kana makaisa nyaya dheti ramakaripota nyaya yenyu tiri kuzveuka. Last year kurimuka tunoenda kwaRB yekurimuka kuti munhu akaisa ripoti iri papi ripoti yakaiswa nemunhu mune mota yake tiri kuda RB muripo vari kukujajai nekavha sebhuku vachikumbira kana munhu watovingwa mupurisa basa rako nderekusunga munhu ndo vangadai vakatotibatsira munhu atovepo. Mupurisa ano vanongofona kuti uri kudiwa nerimuka police station kuno. Handiti hakuna munhu anoramba kuenda kumupurisa. Iye akandifonera mazuva akaenda kwaari akati ukambondisumisa kupolisi vakauya kuno ndikataura navo unoundisumisa kwamambo futi handindi. Kuzvitemba kwacho ikoko zvikachienda kuona handiendeko. Makapuhwa here mota? Hamuna kupuhwa mota. Watongotora mota yemunhu. Theft by conversion. Mbavha chaichairi pachiro kubuditsa zvinhu zvingangoratidza kuti munhu agutsikana kuti hapanapa taakutaurirana moririsa zvinhu nenhingi hapana chabuda imbavha iyi. Saka ngatichikubatsirai kutanga kumapurisa. Handiti makazoregedza munhu kana kuti makataurirana nemunhu muridzi akanga amhangara nyaya akanga ari kweri manga muri kana mamusipo chavaitaurana vari vega vega chii mapurisawo vari kupawo rakachena mbavha. Umbavha kawo tetiripo vachitaura kuti umbavha kawo ndosaka mutoona vanhu vasina trust nemi. Ungataurirana nemunhu ini ndakamhangara ndisipo makataurirana kuti chii nemunhu wavo. Urombo hwakungoitisa vanhu zvese zvese. Saka no ngatizviitei nenzira yatikufunga iyoyo kuti tinokuda nayo totora uyo naye kumapurisa. Handitika kuti musungwa uyu mubatei musungwa ndova nenyaya yemotikari uyu ndiye wokudzai kuno umwe wacho. Izvo tikakubvunza kuti mupurisa akaita nyaya yenyu ndiyani hamumuzivi. Saka tinoopena nyaya panyowani. Handiti hakuna mota inganzi ngairoyo. Handiti manzwa yemubhedhurumu kuBritain kana kuAmerica yabuda pano. Nyaya yakanga ichiitika pavanhu 2 taidzwa panapa yakakwirirwa ndege asi bhotanyira kutorwa pano ndazi what about yevanhu paHarare kuita zvinhu zvakadaro. Saka no itiregedzai tiironge. Mambo makambowa contact yekuti wataura nayo tichaita kuti titaure namambo. Mambo ngatibatsirei hama takaperera kana tichibatsira hama dzedu. Handiti toibata neimwe nzira tofamba kuenda kwamapurisa. Mupurisa akaita nyaya ikiyani kuva inotaurirana nemunhu sei. Munhu aifana kuuya kukoti nemunhu anonzi patika nyange vakaita kwavakaenda kana kufa mushava vatotenda